This is Manners Chibanda Media. We report as it is. Muzora nasi hama dzangu tauya kuno ku Grandview 1. Tiri panzvimbo inozivikanwa kunzi pamachechi. Pane machechi akawanda akasiyana siyana naika. Takaudzwa kunzi kuna mama vari panapa vane nguva yakareba vachigara panze vachirara panze. So ndo zvatafambira izvozvo kuti tinzwe kuti zviri kufamba sei. Makadi mama? Tipa makadi. Alright. Tingakumbira kuti mutipo zita renyu. Haridinai Gombwe. Alright. Toda kuti kuziva mama kuti maane nguva yakareba sei muchigara panapa? 7 months. 7 months. Alright. Ko chii chakaita kuti imimi musvike pamuri panapa muzora nhasi? Mubereki wakashayika saka vamwa kubata mushonga. Tingakumbirawo kuti munge munotitaurisei here mama? Ndokutaura kwangu nenzwi rangu irori. Alright, endererai mberi. Sisi wakatanga kubata mushonga saka wabata mushonga saka vangorongedza kuti vamwe vasa vane basa neni. Saka vanongona kugara panze kwakanaka. Okay. Ana asisi wenyu vamuri kutaura vari kupi ava? Vari muno Marare. Vari muno Marare. Muno muGrandview. Alright. Muri vangani mumba menyu? 37. Indiri mutweni nemukomana. Alright. Zvavari muGrandview 1 umu vakakudzinga ipamba kana kuti chii chakaitika? Tinazotsanangurirai. Makangosarudza megero kuti imimi mauda kuuya kuzogara pano panze kana zvakafamba sei? Ndinangobva ndega ndikagara panze nenyaya yekuti unogona kungotuka utorira panze pamba pacho. Zvimwe zvo hauzizivi mhosva dzaunopuwa haudzizivi. Saka ndangona kutobuda ndigara panze zvitori nani zvakafanira kugara panze. Oh. Alright. Saka vese vari mati muri 7 handiti? Alright. Vese vari 7 pakashayawo here kana kuti 1 asingakutukei angakwanise kukupai kana pekugara? Hapana kana umwe chete, nditori mutweni nemukomana. Asi mukomana wacho agona kuzikana nacho nditoambama pasina nditaura naye. Oh. Saka kune mhuri yeZimbabwe yakateerera panguva inoyi iri kuona vhidhiyo inoyi, mungade kuti vakubatsirei sei kufunga kwenyu mimi? Kubatsira kwanikada chakanaka kugara mumba nekuti kugara panze hakuna kunaka, kugara mumba kwakanaka. Kune vamwe vanhu vanenge vachidarika panapa vachikuonai makagara panze kudai so, hapanawo here vanombofunga kuti imimi muri kurwara nenjere? Zvaita kubva pamwe pese vanagara 7 months. Asi nezuro pakatanga vasikana vaviri mapurisa kuti ati munopenga hamupengi. Kumashure kwese nokunzi ndopenga asi kutanga nezuro kunzi handipenge. Oh. Saka chikafu chamuri kumudya panapa imimi muri kuchiwana kupi? Ndingokumbira mudzimba izvi zvinakumbira upfuma vanje pana mbuya kuseruko vanamata muchechumu. Ndingokumbira ndingopika ipapo. Vamwe zvobika katuse munhu 1. Vamwe zvobika ka1 ukandokumbira kumwe futi. Okay. Ko kugeza muri kugezera kupi? Ndogeza makumbo wakachena kana amanheru ndogeza pasirapo. Kune kwashibana nangofamba washoma. Oh. Alright mama. Tinovimba kuti muri yeZimbabwe muri kuona nyaya iri panapa kuti mama vari kutiwo vane more than 7 months vachigara pano panze ku Grandview 1 panozikana nekunzi pamachechi. Vanokwanisa kubatsira mama ava, svikai